kufa kauko owo tatowe kudenga kapo aye ine ndatoti kudenga kunotyisa kaini kudengayo palibe apa tano makole manganiko tafa isusu iwe nyong'ono yako iwazwaka kugara kwakabofomera mukati kudenga baino kugena bakani asi ukanga wangani takafa tichitazvi kuira zvinhu zvopanyika iko taita ipo paika chitori chiwi bakani igena iri amai vangu ini mukoma kugena bakuno dai kuliko tazwa nokusva bakani kwai kugena kunozi moto mukoma linonzi pirigatoriya kwai moto iyoyo unokupisa mukoma wopera muiri wese kudandi wobva wasara nonzwara chete chete wofundirapo kale kwai wotangapo kale kutsva kwai unonzi sarafini moto wacho yauri right kupfako takapfa mwanero ndiri kuitaka tofanira tatombogorera 2075 nokuti kwai wakapfaka nguva dzinoita kumhanya saka ipo tiri ndopapi chaipo chaipo nayo matsabidi ndazoziva tiri mujerero poriketi handiti bwando munorevhuriwa nyaya dzedu mukoma manje izvo zvangu zvochere wana gabhureni ine dai mamondidzotsera kamugunyika mbichana wana maika ndinozvizhinji izvo ndisati ndagadzirisa pawana mai izwai kamugabhureni iyo nyong'ono yako igabhureni mukadzichera noti kwayana mai uchatipisisa iweyo itetekerai jesu ini ndiribe problemu baini zvitema zvondiribe kundoti kuzoyeko takaita kumusha tichizopfa tarowa nomhena apa ndakanyopora kamwoka akadzokora nerokuseri asi ndodokadaba ndiregererewo jesu mukoma mhosva imhosva bakani uchatopisiwa heyo nyaya yekuti kwai ndakakanyopora asi handikadeba nyararayuko asi tinenge tiri kudenga mukoma muri kuzvionawo sewe mimi peno ndini ndichabva ndatetiwa mukuru ongirozi dzese zvichikadzi andiri yamambo nesi dokta vamuka vese asi vari kurotomoka hameno zvavari kutaura zvisiri kunzwisisika mhanyai iya zvakaomasikana nhai mitete maenda kumusha kunoitei munopenga here mimi muri kuda kutifira tisina kana mari kudai munofunga kuti mari yekutenga makabheji tinoiwana kupi zvinhu zvakaoma kudai so nhai gogo ndizvo zvinhu zvamungataure pakazara vanhu here izvozvo asi munopenga kani makabheji ekuita sei kwacho vamwe vaglad kuti mama is alive makutotaura henyu zvekupenga izvo saka uri grade iwewe bridget kuti wanyoko wako wapenyu ko inini obviously sekuru I'm glad asi nhai mama nasekuru why did you really go kumusha handiti ndo zvacho zvandiri kutaura here nhai baba Oshomole reason yakabvira kumusha handiti ndiyo yekuti kune varoi wapedza wakudzokera futi ikoko munoziva here kuti mheni inouraya manje nini dzinondikuona bawarume unozerwa Oshomole kuti mheni dzidzako dziri mbiri dzinenge dzaiwe nhatu futi dai anga ribodzi kuti yandikuona chiri aiwawo shatapuko ungati basa rekurwira munda shuwa mukore uno watiri kurarama unowu mama are you okay saka nditori mupenyu kaini idoyo ndifenya apa Bridget inyatsobvuma kuti ndiribe kupfaba mama muri wapenyu kani hanzi makangorowa neelectric shock yemheni yacho chete kana vana kwangwanwa ndofunge akangotsetsura chete kakangori kaonini hosi dai vakanyatsorohwa dakachi dzakata brekidzi arotimire mheni remazuva anoka hatisino power mani so Oshomole uri kuti ikwe iwewe wakuda kutitangira zvimwe ka Oshomole madedza ndototi hangu itange godhi kuti haina zonatsokudai maiziya nyarara uko saka nhai mitete chii chakanatsoitika can someone explain to me iwe chingekonda kunyepa wani kuti ndakafonera naSimeon kuti kwai vanhu vari kuronga kukuwana munda wedu uku ndakabva ndafonera kamukoma tikabva ndawanyepa tikabva taenda kogadzirisa nyaya yachona saka chii chamakagadzira ipapa panhai mama handiti mukaona kuti mama akufa here moda kufa muchitisiya tiri muzvikwereti shuwa saka ini ndiribe basaba zvikwereti izvo ndikufanira kubhadhara ndo zvinobasa handiti zvakaoma sikana kwewe Oshomole zvaunenge uri kukwetsira wakamira ipapo uri kuporiji rumu ari kuti iko imbomira iwewe kana toda toradza kuti ndiani ari kokora makoko ekuporiji rumu tozokudedza iziya kana toda toradza kuti poriji rine makoko here Oshomole ndinyare wanzwaka handitambe newe iwe yega usika unoti hazviite here iwe chaungade kusasa panosasa isusu miswe iwe wanzwa sandifendere pepe yapindirawo ndokondoshiri yehunduka uri kuita seko timu rangu ambuya mama kutosaizwa kane lightning zvichitsaga-tsaga pedu pepe maiziyaka kufunga kwangu ndakutoti makutenoita chokoleti yemajuru maiziyaka ende zvanga zvatondibata ndakutonzwa kuda kutochema zvekutodaro maiziya murasta unyari vanokusema wanzwaka adedzwa nani kweyeyuyu imama imimi geta wenyu mani handisi kutaura nemi mazvinzwaka inini hangu ndikutona sekuti munhu uyu kauyu achiri kukoreji chaiko yekudzidzira kuita mheni uyu nekuti denge iri shasha chaiyo ka dai kutora kuno magochwa magadziko mahombe esa emama imimi handitika madoko wapotsa wagara nhaka mufana wami asi mazuva mazhinji ka haafana newaiziya kuri kuita sei mufana wangu seka iwembwa ukutaura mvura iyo iwe shausikona kuti muradhangu vari padeathbed here dedza sori zvenyu musaritedzere benzire
iwe mugenzi wero wamabude weziya. Obviously zvehandina kana kutomboya uzona varwereni. Handisi dokta kaini. Ndatongo yangu kuzokulainaka nezvedhiri redu reri yemufanamu waiziya. Iwe dhiri rechi sandifendere mugenzi iwe. Unoziya here Sauro kuti tikakuregerera iwewe une potential hombe yekuti unogona kungopedzisira wakuvhurika. Iwe anovhurika ndimudhara wako waiziya madokwana. Ina handina kutomboya kuzoita yauri kutaura ka. Ndatoya kuzodhiskasa ka nezvedhiri redu rari yawaiziya ka. Onaka wangu kuti tihwine chizheti chiyachiyaka. Paritoda bundu waiziya ka, saka paritoda kana ka. Yedzandokona manje. Rekanimboperekedza uyo fodya. Oshomole siyana nemunhu uri kuda kuenda naye uyu. sekuru Oshomole dai muri vamwe masiyana nemunhu. He is nothing but bad news. Ndiri kutongokuyambiraiwo zvangu. Iwe ziya zvekukurunga mbida kufaji kwedu aiziya. Miswa. Ya, vabereki. Mabude. Sauro. Idzi mishimwashi dzenyu idzi dzinosangana here dzimukomo wangu. Iwe, AK-47 naso ihwele here mukomo wangu. Iwe anopfurwa nepfuti ndiani. Kuti tipinde pachigaro mufanawamika tinotofanira kunge tine mari inotenga waiziya. Papo bho, ndikutopafarira waiziya. But nzira yachona zvesauro yamuda kuti twane nayo mari. Sachi bho here akoma. Iwe mufaneweka, itawe wako mhani iwewe. Ndiani munhu wani wawakamboonewa yakaita mari asina mbobvira ariska. Ini kusaidi kwandaigara kwako vaitondishedza kuti rasi riski waiziya ka, nekuti ndaingogara ndichiriska zvisingaiti. Saka getawe wako mufana iwe handi mhani tinorova mari mufana iwe. Iwe uri kuona sei? Tonasataka sei Sauro? Nekuti ipanda formation kakoma. Handikunzwa mfana wangu. Ainetse mufana wamika. Padhini pangu pane pfutika kuti yeshiri waiziya. Zvekuti kana ukaitarisa iwa unototi ndopfuti yacho chaiyo waibata ka. Takanoitora mufana wamika takanonongedzera bank manager musoro waiziya ka. Takanotora miriyoni waiziya. Ndora ndichashandisa ka pakukampena kuti ndipinde pautungamiriri waiziya ka. Alright, roboti tarowa zvete waiziya tabudirira. Iwe Sauro obva wazondipambura. Zvakanopera mushe. Izvozvo ka. Izvozvo usatombogaya stereki nezvazvo kamadokwani. Ini ndiri munhu ane moyo munyoro zvisingaiteka waiziya ka. Handiti unoziva here kuti paye wakatora haranga yangu ka ndikatokuregerera nekuti ndagara ndine moyo munyoro. Saka apa pakapo aiwa usatombotya hako mufana wami. Paye wakanditorera chimoko changu ndikakusiya zvakadaro. Saka ina handirwadziwe kana yemadokwana. Aiwa getawe wako miswa mugenga iwe. Ufunga kuti handityetero kuti Sauro mairara muvhiranda mabhedza wangu. Maitorowo jamaiziya. Uchibhadhira fono chipamwedzi. Iwe ungade nakalaka inenge yagasa rakaita seiweyo zvigobuda. Iwe getawe wako mhaniwe. Getawe handitika. Saka tochimhanya rini mufana wami? Wangu, nasizve. Masekiriti akada ndifendera mwe ndiri kumufendesa neurama wachigeri. Ukanzwa mfana wangu? Itombonditrena karati dzacho kanhai madokwana. Pamwe ndogona kutodokerwa ndaane black belt waiziya ka. Tikatenda kurobhari kwacho ndaamabvira pedu paipai waiziya. Bho, ngatichidzokere minazi waiziya. Ndakanocheka dharikeni. Wakandinyepera mufanaka ndokutraumatiza ukuzvinzwa. Dedi, ndakambokunyepera here inini. Chikomberana nawo Shomoleka. Ndataudza chiti nhasi kamanziranaka vanoenda kunorobha Sodoma Bank. Are you fucking sure? Nekuti ka ndona kuunganidza squad FBI ka then futi kane manavy seals ka plus task force magadi jeri ka ground force. Tobva yasvika kokochi wobva waregedza kuuya. Ndozonyarira kupi ndiri mukuru mapurisa. Imimi endaichire Dedi. Mozonudza kuti ndanga ndichinyepa here. Okay. Hold on ka. Hello chef. Yes, hello chef. Can you hear me? Yes, chef. On this day I go to work. Yes, sir. On this day I got a special knowledge, sir. Yeah, listen to me, boss. They ended very well, sir. Me pray, go home, sir. And I go home after that. Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you, sir. I'll see you at work. I got a special announcement to make. Dedi. Ende munogona chirungu. Itai futi. Iwo. Haungabati ngomani chirungu ichi. Ndechikuinvesiti kaichi. Waita mudiki wewe. So you say kuti chikombera ende washomole want to still bank. Yes, sir. Ndinanga timu rangu. Ndinanga tisho kari serious maziya. Aucheki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Aucheki driving school maziya. Tokise ma driving license kubvira kuchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine maisatra zarogara kanota badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa.
maofisi zedu ari padhuze dhuze maiziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe, ofisi B2C maiziya. Uyai titaure kana kuti munongobva mva maiziya. Panamba dzedu dzandakaisa paskiri nazo apo dzo maiziya. Kana makuuya zazokanga kuti road lulu maiziya kana kokopina. Tombotomvera. Namana.